Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hey, nyaya iyi ndakaitumidzirwa kumachannel edu aya echirungu, saka admin ndo vakabva vazotipa translation yacho, saka ndichange ndichizokupai translation kubva kuchirungu ndichiunza muchishona. Saka hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri muSouth African, I am a South African man, but ndatambudzika, amai vangu zvekare vatambudzika. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti tainge tichigarawo kuMankweng kuLimpopo, saka ndokubva tazoya kuno kuJozi mushure mekunge baba vatransferwa. Saka baba vangu vainge vachishandira Transnet, neniwo ndainge ndichimboshandira Transnet, but pandakazodzingwa basa mukoma upenyu ndokubva hwazooma. Mudzimai wangu, she then divorced me, but life used to be great. I never thought kuti life was going to be like this. Saka zvakaitika ndezvekuti baba vangu vainge vasingafarirwi neavo vavainge vachishandidzana navo. Saka tikati tauya kuno kuJozi, baba vangu ndokubva vazoroyewa. Baba vangu vakabva vazotanga kuzvimba makumbo. Pavakaendeswa kuchipatara vakabva vazonzi ivo vainge vaine chirwere icho chinonzi elephantiasis. Saka uko kuMankweng painge paine umwe murume ainge achiwirirana nababa, saka iyewo sesu ainge achipinda church yeZCC but yekuZim. Saka akabva azoudza baba kuti apo pachazoendwa kuEaster conference ikoko kuZim taifanira kuti tinge tichizoendawo ikoko, because ivo vane moriya yavo yakafanana neyedu yatiinayo muno muSouth Africa. Saka vabereki vangu vakabva vazoti ngatitorei advantage, ndokubva taenda kuya takatoenda nebhazi, it was only South Africans, ndokubva taenda kumoriya yavo yeko kuZim ikoko. Takati tasvika kuya then murume uya akabva azoti taifanira kuti tinge tichizoenda kuvillage kwavo. Takati tasvika kuya ndokubva tazoenda kumba kweng'anga yacho. Saka n'anga iyi iyo inogara mugomo. Takabva tazokwidza gomo riya ndokubva tazosvika kugomo kuya, but takafamba because panotofambwa. Saka n'anga iyi iyo inogara makaita mubako. Vabereki vangu ndo vakanzi vaifanira kuti vatange vambopindamo mudare macho, ndokubva vaita sekudaro. Saka isusu mai takabva tazodanwa, tikabva taudzwa kuti tainge tichifanira kuti tinge tichiratidzwa uroyi hwose uhwo hwainge hwakaiswa pana baba vangu. Ndokubva tapindawo mubako muyambuya. Mukoma zvandakaona ipapo zvainge zvichityisa, because amai vangu vainge vapiwa razor, vakapiwa zvekare banga iri vakabva vazonditambidza. Banga iroro mukoma rainge rakarodzewa, aya avanoti mahunting knives. Ndakaribata kudai ndikabva ndatoona kutoti kwainga wani zvandainge ndazvicheka, because rainge rakanyanyisa kurodzewa. Saka amai vangu vakabva vazonzi baba vangu vaifanira kuti vange vachizoradzikwa pasi. Vakazoradzikwa pasi baba, then amai vakazonzi vaifanira kuti vange vachitora razor iya, then vakanzi vaifanira kuti vange vachicheka baba vangu. Saka vakabva vazocheka baba, then ndikabva ndazonzi ndinge ndichizopa amai vangu banga riya randainge ndakabata. Saka ivo baba pose apa vainge vachichema, because havana kana mapiritsi ekunyaradza marwadzo avakambopiwa. It was just an African operation that was taking place. Mukoma baba vangu vakaridza mhere zvekuti zvakasvika pakundirwadza ndikayeredza misodzi. Baba amai vangu vakati vatora banga riya vakabva vanzi vaifanira kuti vange vachivhura makumbo ababa. Mukoma makumbo ababa akavhurwa naamai vangu zvekuti ndakati ndakatarisa kudai ndikabva ndaona kuti paya painge pavhurwa naamai vangu kana bhonzo chairo rainge rava kutooneka, kunyange tsinga chaidzo dzainge dzava kutoonekwa. But n'anga iya manje yakabva yachizosimuka. Yakati yasimuka ndokubva yauya apo painge pavete baba, ndokubva yatanga kurova makumbo ababa netsvimbo. Baba vangu vainge vongogomera zvino nekuda kwemarwadzo. Baba vakati varohwa kudaro ndokubva taona kuti pane makonye awo akabuda. Makonye awa munoona kune makonye aya ekuti gonye iroro rikakufamba unobva watanga kuvaviwa, ndo makonye akabuda. Rimwe gonye racho rakabuda kugumbo ravo rekuright, rimwe gonye racho rikabuda kugumbo ravo rekuleft. Tikabva tanzi
vanhu vacho vakaroya baba vainge vakaisa makonye iwayo mumakumbo ababa vangu, saka baba vakatonzi vainge vapona. But chakazoitika ndechekuti makonye aya akabva azodisappear mukoma. Ng'anga iya yakabva yazoti kudisappear kwainge kwaita makonye aya zvainge zvichirakidza kuti ng'anga yacho yainge yakagadzira baba yainge iine masimba. Zvikabva zvanzi kana tikangodzokera chete kunyika kwedu then baba vangu vainge vachazorwara zvekare. So mukoma nashi ng'anga iya yakabva yazoudza amai vangu kuti painge pachidiwa sacrifice. Hei mukoma pakabva pazonzi painge pachifanira kuti pange pachizourawa huku. Saka mugomo imomo ng'anga iyoyo yainge ichitopfuwa mombe, huku zvekare nembudzi, zvose zvamainge muchida maizviwanamo mugomo imomo. Zvekare tichitokwidza gomo iroro takatonzwa shumba dzichitojova, tikabva tanzi taisafanira kuti tinge tichitya nekuda kwekuti vainge vari vadzimu veng'anga iyoyo vainge vachimuka. Mukoma vabereki vangu vakabva vazotenga huku iya ndokubva tazosacrifice. Tikabva tanzi taifanira kuti patinenge tazodzoka kunyika kwedu tingoramba tichingoita masacrifices acho ndokubva tazodzoka kuno. So mukoma takatomborarama, baba vangu vakapora vakabva vatodzokera kubasa. Saka baba vakabva vazotanga kurwara, but this was after manje tatanga kuona kuti pamba there was something that was going on, because dzimwe nguva taikwanisa kungonzwa vanhu vanenge vachimhanyisana, but izvi zvaingoitika usiku. Vanhu vaingorara usiku hwose vachimhanyisana panze, then vanhu vaivai vaiti kana vapedza kumhanyisana vaibva vazotanga kukanda matombo pamusoro pemba, vachikanda matombo aya pamusoro pemba zvekuti waitomuka uchitovhunduka. Dzimwe nguva zvaiitika mukoma ndezvekuti waitonzwa vanhu vachirongedza mumba, mangwana acho makuseni waizoti kana wamuka paya waibva waona kuti imba yose inenge yakaita kuitwa scattered zvekuti zvainge zvichitotyisa. Saka baba vangu vakazosvika pakushaika nekuda kwekuti murume uyo watainge tichiziva uya ainge achigara kuMankweng, amai vakazozama kuti vange vachimutsvaga, but hamene kuti chichainge chakaitikako kuMankweng, aichita sekunge ainge akanetsana nemukadzi wake, then ndokubva azosungirwa mapepa. Saka mukadzi wacho manje ndiye ainge aine information yose, but akabva azoramba manje kupa information iyoyo kuna amai vangu. Apa amai vainge vachida kuti tinge tichidzokera kuZimbabwe kuti tinge tichinotaura nayo ng'anga iya, but mukoma mukadzi uya akabva azongochinja mafone numbers ake ndokubva taita stuck. Baba vangu vakazoshaika. Saka baba vakati vashaika mukoma, takatombozama kuti tinge tichitora dzimwe hama dzedu, hama dzaamai, kuti dzinge tichizogara naamai kuno kuJozi, but hama dzaamai dzose dzakabva dzazotiza dzikabva dzadzokera zvekare kuLimpopo nekuda kwekuti pamba pane zvinhu zvinoitika zvinotyisa. At that time pakazoshaika baba vangu ndainge ndatoroora ndatova neimba yangu, so ndakabva ndazonzwira amai vangu tsitsi, but zvinoita sekunge amai vangu ndo vanotevererwa nemhepo yacho, because the moment when I brought her under my roof then nemudzimai takabva tazotanga kunetsana. Takanetsana mukoma zvekuti apa tainge timbori vanhu vekuti tainamata, but tikabva tazosiyana nezvekunamata. Saka mudzimai wangu akazoti andichita, ndikabva ndati zvakafanana, ndingagonamatireiko kana mudzimai wangu ava kundichita, ndokubva ndaregedza kunamata. So mukoma amai ndigere navo pamba, but zvinhu izvi zvakabva zvazovatevera manje, zvinotovanetsa pamba pangu ipapo. Uye zvekare inini wacho kana ndikada kupinda mumarelationships ndinobva ndatanga kurota chimwe chikwambo chinouya kwandiri chichindiudza kuti icho ndicho mukadzi wangu, ende chinototi kana ndikaita nharo ndikaramba ndichingodanana nemusikana wandinenge ndichidanana naye chinobva chatondirakidza kuhope kuti chava pedyo nekumuuraya. Saka chikwambo ichi ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichishandisira iya inonzi Vimbela uye zvekare nesalt yemagodo. Chikabva chaseka chikabva chati iwe hauzvizivi here kuti inini ndakatodzidziswa kuti ndisatya Vimbela uye ndisatya salt iyi yemagodo. Saka icho chinotoita zvachinoda neni mukoma. Pane umwe musi apo pandakaudzwa kuti ndinge ndichidzinga mweya wechikwambo uyu ndinofanira kuti ndinge ndichitora salt yangu yemagodo. Kana ndatora salt iya yemagodo ndobva ndazoiisa pasikarudzi pangu, ende ndikabva ndaita sekudaro ndakabva ndazotora chidhende ndikabva ndazochipfekedzera muunderwear mangu ndokubva ndarara. Mukoma ndakabva ndazochirota chikwambo chiya chakauya ndokubva chaita bonde neni. Pandakamuka mukoma ndakavhunduka nekuti ndainge ndisina kana chandainge ndakambopfeka. Mukoma ndakazoti ndatarisa pasi pepilo ndokubva ndatoona kutoti underwear yangu iya yainge yakatoiswa pasi pepilo. Saka icho achitombotye sauti yemagodo, achitombotyi kana anything. Ndadyirwa
kupiwa mari nevanhu ava vanobva kuzimu. Vamwe vacho vanozviti ivo vanogona kuchibvisa chikwambo ichi vanouya kwandiri vachiti ivo vanogona, but at the end of the day vanobva vatosiya vandiparira. Chikwambo ichi chinorara neni almost every day zvekuti musana wangu unogara uchirwadza. Nechinoti chikauya kwandiri chinorara neni maraundi akawanda. Saka kana variko vanobva kuzimu vanoziva n'anga iyi, ndinokumbirawo kuti munge muchitibatsira, uye zvekare kana kuinewo vane masimba vanokwanisa kutibatsira, please tibatsireiwo, nekuti pamba pangu hapachatogariki. As long as amai vangu varipo pamba pangu, pamba panenge pasingagariki, because hakusisina achafarira amai vangu, nekuti kwose kwavanenge vaenda amai vanobva vatevererwa nayo mhepo yacho iyoyo. Kana vakaenda kunorara pamba pehama, then panongorara pachikandwa matombo pamusoro pemba. Mangwana makuseni munoti kana mava kutarira kudai pamusoro pemba hamuna kana dombo ramunomboona, panenge pakachena pachiita sekunge panenge pakatsvairwa. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira, please ndibatsireiwo, ndatambudzika ini. Hey vedare, ndo narration yemessage iyo yandakaforwardirwa naadmin vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo veduwe. Saka murume uyu ari kuti iye akatombo akabirwa motikari hanzi neumwe muprofita uyo anobva kuzimu. Saka muprofita uyu akabva amuudza kuti kana ukangofamba chete uchitaura zita rangu uchaona zvandichakuita. Hanzi muprofita uyu akauya pamba pangu, ndainge ndiine imwe motikari yangu yandainge ndiinayo yainge yakafa. Saka muprofita uyu akabva ati iye ainge achida motikari iyoyo then over andibatsira. Saka hanzi takabva tazochinjisa mapepa emotikari, ndokubva atouya akabva atora motikari iya. Saka panguva yacho iyoyo hanzi pamba pakatomboita peace, but mushure mekunge muprofita uyu azobvamo munharaunda imomo, zvinhu zviya zvikabva zvadzoka full force. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Let us talk about this issue in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyomokoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu pakaipa kani mukoma pakaipa. Ininiwo ndakazvara vana vanokwanira kuita vatatu. Saka vana ava mukoma, hey, secret yandava kuda kukuudzai inokwanisa kutondipinza pama1, but never share my phone number with anyone. Please kana zvichibvira zamai kuti munge muchibvisa mamwe madetails ekuti anokwanisa kuzondimakisa. So zvakaitika mukoma ndezvekuti ininiwo ndiri munhu ane mari dzake. Saka ndini ndakatoendesa hama dzemudzimai wangu kuchikoro, hama dzake zhinji ndini ndakadziendesa. Saka pamba painge pachingogara pakazara cousin sisters ake. Saka ndakabva ndazoita vana vatatu. Ndakaita vana ava vatatu nana amainini vangu, because pamba paitikana pakauya amainini hamenoso zvaizongoitika. Ndaibva ndatanga kuchiva amainini vaya, then ivo ndaizotoshamisika kuti the time pandaizonovaudza kuti ei ninesi ndikutokukarai rafu, ivo vaibva vazotondiudza kuti ha banguru ndikutonzwa sekunge mandinonokera because neniwo ndiri kutokukarai rafu, ende taibva tatanga kuita bonde. Ende zvinhu zvacho ndaingoti kana ndikangorara necousin sister yemukadzi wangu ka1 then munhu obva atobatira pamovheri. Saka sofa ndine vana vatatu avo vandakaita nemacousin sisters emukadzi wangu, ende manje patova nechimwe chimoto. Ei mukoma, nyaya yacho haitaurikikani. Izvezvi ndakanhumburisa sisi vakuru vemudzimai wangu avo vanova vari first born in that family that she was born. Ha mukoma, zvakangoitikawo ipapo. I don't want you to share the details, but takangokaruka tatongovata tose. Tavata tose kudaro. Then when she returned back to her husband, ha ndakatoshamisika. Amai guru wako nditi ha kuno kubamunini, kuno kukwashata. Ndikabva ndati kochiko gulesi, vakabva vati ndatova nepamovhiri, ende pamovhiri apa I think kuti ndepenyu. So right now kana kuri kunzi nhumbu iyi kana ikazosvika pakuzvarwa ndinenge ndava nevana 4 mukoma. I just imagine kuti mukadzi wangu kana akanzwa nyaya iyi achati kudii neni mukoma. I have been keeping this secret for the longest time and it is easy for me to take care of all the kids that I have. Hakuna anotombosuspecta mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. It is very unfortunate kuti ndatadza kuti ndinge ndichiverenga yose nyaya iyi. Saka ndanga ndichingojamba pacho apo pandanga ndichifungidzira kuti ndo pane madetails anokwanisa kuzovabatisa. Yo, zvakangoma hazvo veduwe.
please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini munomu muSouth Africa ndinoitawo basa rekutengesa. Pose apa mukoma ndaitovawo munhu aitinga ainge achitongozvinamatirawo. Saka inini ndinoendawo kumasowe. But pandakazoenda kumusha ndakabva ndazoenda kumba kwavatete. Vatete ava ndainge ndatova nenguva ndakaguma kuvaona, saka ndakangonzwawo ndichingovafunga plus ndakazombovarota. Saka ndakati ndavarota vatete ava ndikabva ndati regedzai ndinge ndichimbonovadongorera zvimwe kuda there is something that she wants to tell me. Ndokubva ndaenda kuya mukoma. Ndakati ndaenda kunoona vatete ndopandakabva ndazoudzwa navatete kuti ndo vainge vakatondidana kubva kuno kuSouth Africa. Vakabva vati ivo vainge vaine zvavainge vachida kundipa. Vakabva vanditi ndinozviziva kuti iwewe ikoko une chimusika chako, but pamusika ipapo paunoshanda unoziva here kuti vose vaunoshanda navo kunyange vachiita sekunge vanonamata but vatoriwo nezvavo zvavakatsika. Saka izvozvo ndo zviri kukutsikirira. Unoona here kuti upenyu hwako hausi kana kumbokufambira. Saka vatete vakabva vati vainge vachida kundipa izvo zvainge zvichazoita kuti neniwo ndinge ndichizokwanisawo kushandawo ndichiwanawo mari. Saka ndakabva ndazopiwa chihari ichi mukoma ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizochiisa pasi petable yangu. Ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizochiisa pasi petable yangu for 2 weeks. Ndokubva ndaita sekudaro. Saka vakazonditi makuseni zuva risati rabuda vanhu vasati vatanga kufamba ndinouya pamusika pangu ndobva ndatora hari yaya ndobva ndazozadza mvura. Saka usiku paya patinenge tarongedza misika yedu then ndobva ndazodzoka paya pakunenge kwati zii. Saka ndaizowanzodzokerapo kuma 10-11 paya vanhu pavanenge vava kusafamba ndobva ndatora hari yaya ndobva ndatanga kumwaya ndichimwaya misika yevamwe vandinotengesa navo. Ndakazviita izvi mukoma for 2 weeks. Saka zuva rekupedzisira ndakabva ndazoti paya pandainge ndava kudzoka mukoma nashi ndakaona vamwe gogo avo vane musika uri padhuze neni. Gogo ava mukoma ndakavaona vachifamba ndikabva ndahwanda ndikabva ndati handidi kuti vange vachindiona. Mukoma gogo ava vakabva vazoshanduka vakabva vaita rimwe zihombe ndokubva vatanga kutenderera vachitenderera. Vapedza kudaro vakabva vazobhururuka. Ini manje nekutya ndikabva ndati ndoita sei. Ndakati ndava kuda kudzokera mukoma ndakaridza imwe mhere because ndakaona vatete vangu. Ndikati tete kokuno muri kuitei, mauya sei? Ivo vakabva varamba vakati zii zvekuti ndakabva ndaona kuti uyu munhu wandainge ndichitaura naye yainge itori mhepo. Vakabva vatanga kufamba mukoma vachiti dhi. Nyika yose yaita kudengenyeka vachifamba. Vatete vakabva vandipa saini yekuti ndinge ndichivatevera. Ndaifamba ndiri kumashure kwavo. Tichinosvika paya mukoma ndakaona patable pagogo vaya painge pakazara nyoka mukoma dzichingofamba nyoka dzichingofamba mukoma. Ndokubva vazonditi ndinge ndichitora hari iya ndokubva ndikakusha then nyoka dziya dzikabva dzatongonyangarika. Nanhasi uno gogo ava havana kana nyaya neni. Pose apa ndo vainge vakandisungira zvinhu zvangu. Hei, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hei, pakaipa. Please ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo, zvimwe zvinhu so zvinotyisa. Apa confession iyi ndiri kutoirekodera mumota ndangopakawo paside peroad ipapa pandiri kutorekodha ndichidongorera kuback seat. Otherwise unozogona vatete vahaidhi vatogogara kuback seat apa hanzi vainge vasingatauri ege ingori mhepo. Akomanaka aiwa reketigumire pano. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.